nasi makabatireko muri Zimbabwe. Icho kwati muri Zimbabwe rikandipe kuri vandiri mukadime kutaura mukadime kufafaisa nekutotora ziri kuitika matima neosanyika ino sori chimuri chinenge chakabatwa pese pese. Vangave mukati memakereke, vangave mukati memugoti mukati mekutsvaga mari, vangave pamatebo pakutengesa mavhenda mawindi mapweja vari mumaoffices vari pose kwavakabata, vangave mapurisa mainjiniya kana machechi kana kuti vari mukati memajere pese kwauri munhu ndinosora chimuri chakabatwa ipapo. Asi tine nyaya pazore nhasi muri yeZimbabwe yandakabata tiutaura kuti ndiri mukati mezvimbe kudarika mukati mezvimbe yemacheka, ndiri mukati mekubva mukati mezvimbe kwaRusape yaya ndiri kutaura pangwena muri yeZimbabwe. Rega ndingoti paka Rusape Chekwa Rusape chakamira sei. icho kwadi muri yeZimbabwe rikandipe kure vandiri mukati mekutora ndichiteso yaya ndiri kutaura nzvimbe kwaRusape yakamira sezvizvo. Yaya kaitika ndiye kuti kune murandakadzi ane makore anokwana kuita iwo 49 years okuberekwa, anga ane vana vatatu achigara nemurume wake kusvika vakaendeswa mukati mechipatara. Aendeswa mukati mechipatara, chipatara chakasvika pakuti waridzive murwere kuti izvo honai murwere wenyu panguva yasvika ndeiyi tamupa apa tazomubata neapa. Asi zviri kuramba kusvikira veukama vakumbira vega kuti izvo tiri kukumbira kuti murwere wedu tiende naye kumba. Ndiri kutaura hama dzemukadzi kusanganisira nemurume wake vakatora mukadzi nemusemurwere vakaenda naye kumba nokuti vanga vachiona kuti urwere pawasvikapo pakaoma. Mukadzi wandiri kutaura muri yeZimbabwe anga asingagoni kushanduka, aita zvekushandurwa, anga asingagoni kutaura, aipa masaini kana masaini anga akutoreva. Asi muri yeZimbabwe anga asina kana simba raanga naro kana chiri chikafu aichoita chokupakwa mubomo. Anga ave nenguva yakareba sei mudzimai uyu achidzimbikana nomuviri. Kutaura kuno kwatamukoma tepinde muri yeZimbabwe ndichitaura nehama vari kuti mukadzi uyu gore rakapera akatanga muna January kurwara ndokuita mwedzi muviri ndokubva apora akaendeswa kuchipatara ndokurwara zvakare pasina mwedzi mitatu ndokutanga kurwara aingoita off and on and off. Asi pane zviro zvekuti azosvika paurwere hwaanawo uhu akaita iwo 7 months asina kumira ari mukati mekurwara. Muri yeZimbabwe mukadzi uyu adzorerwa kumba. Inzwai zvakaitika zvaita kuti ndizove nenyaya pamuri. Mukadzi uyu adzorerwa kumba, vakatsvaka maprofita vanove ndivo vabatsiri kuti vabatsire mukarekadzi uyu. Muprofita wandiri kutaura nezvake akatorwa mudhorobha reMarusape ndokuenda kumba kwevanhu vanorwarirwa nemunhu ndokuenda kunobatsirwa. Mukadzi uyu chaioneka badzi kuti kubwaira maziso uyezve muviri kudziya mbichana, asi vakawanda vaitochema vachiti tangomirira nguva. Zvadaro mukoma KB nyaya ndida kutaura pana painorwadza inyaya yokuti izvo muprofita akapfugama pasi ndokutanga kunamatira murwere. Ari mukati mekunamatira murwere hapana ari kuziva kuti simba rakabva kupi kumukadzi airwara. Chokutanga mukadzi banga akabatwa pamusoro akakwanisa kusimudza ruoko rwake achibata ruoko rwemuprofita achimubvisa pamusoro wake kuita senge chiratidzo chokuti izvo handidi kubatwa pamusoro. Asi zvakabvundutsa vanhu ndechekuti kusimba rakabva kupera kubata ruoko, vamwe vachibvara maoko vakati mwari vapindira anga asingagoni kana kusimudza ruoko kana kubaira, asi akwanisa kusimudza ruoko akabata ruoko rwemuprofita kureva kuti simba ragara paari basa rekuti muprofita rinenge rakuratidza kuti munhu ava kutopora. Zvadaro mhuri yeZimbabwe mukadzi uyu akazokoti parakanyuka 1 ndokutambira kumuprofita ndokubata ruoko rwemuprofita ndokubva mumonyorora muprofita ndokuchema ndokubva abata pahuro paprofita ndokutanga kuita zvibhakera zvaipurika senge zvemurume achirova muprofita achirova kudaro mhuri yeZimbabwe. Vanhu vakanga vari mumba mukusanganisira madzimai vakada kuzama kubata vakatanga kupfapaidzwa nokurwa vari mukati mekurwa imomo kusvika vaenda kumanext door kunosheredza vamwe varume kuti vemuzitibasira kuno. Asi vaenda kunobasira kudaro zvibhakera nemaoko zvariwa nemukadzi uyu zvaibvumisa chikonzero zvaidarika zvevarume. Vanhu vakadonya, asi munhu uyu aiti nyangwe akarova mumwe munhu aidzokera pamuprofita ndiwo waida kusvikira mugara matunduru kusvika muprofita atitasa vanhu vamire vakusvika padhuze. Chikonzero marovero aita aibvundusa nekutyisa. Mukadzi uyu akada chipedza kurova muprofita akaita zvokuregera ega achipedza kurova ndokudonhera pasi ndokubva ararase kurwara
yese nguwa yakadonera pake ndokutaka kubuda muno pamuzera nemumuromo nemumuno ndokupa atisi ukuprofita atisi ukumunda ari kurwara atisi ndokutsvagwa motokari ndokutakura vanhu ndokuendesa muchipatara asi ndina kutomba mhuri yaZimbabwe pasakaitika nezuro nhasi uno mukadzi akanga ari murwere pamwechete nemuprofita vacho vese vashaika ndati vafa. Baba Isabel, Papa izvi zvakaitika rini zvokuti uyu mukadzi akabata muprofita pahuro nekumurova? zvakaitika nezuro mukoma KD. Kumanguvai? Zvakaitika nezuro kumapasi 4 zora kuda kunovira. Vachibva vamhanyiswa kuchipatara? Vamhanyiswa kuchipatara asi vese pazuva ranhasi mashoko asvika kune vehukama vese kuti vese vashaika asi akatara kushaika muprofita kuchibva kwazoshaika maya. Imini pamakaenda kwaRusape makasvika here nyaya iyi yaitika kana kuti makasvika mudzimai uyu achiri mumba ari kurwara? Ndakasvika vanhu vatakurwa apa ndikasvika ndobva ndaenda mukati menzvimbo yavatungamiri nevahama yachona kusvika ndanosvika munzvimbo ehospital but vese pandakasvika mukati mechipatara hapana akanga afa, vanga vachiri vapenyu. Saka vehukama vari kuti kudini? ndo pane nyaya yemukoma KB kuti vanhu havasi kunzwisisa kusanganisira murume womukadzi uyu ari kuti iye mumba mangu chaimo ndiri kutosvika kudzokera muchikonzero simba razoitwa nemukadzi wangu nenguva yatakatora tichirapisa munhu asingadzi zvakanaka simba rekungorova munhu ari kumubatsira achipeta urwere hwaramba kuti kuda ropa paari nokuti pese pairwara aisabuda ropa kunyangwe munhu kana mumhiro asi achipedza kurova munhu akabva adona pasi nokuti akakubuda ropa ropa kumendera kuchipatara achisvika chifa. Ya, zvakaoma. Muri yeZimbabwe muri kuchinzwa here chiri kutsudzwa naBhoshongora izvozvi ari kumacheke ari kubvaka kwaRusape manzwa nyaya yakaitika kanezuro kutaura kuno kune matambudziko zviri kunzi mudzimai uyu atisiya pamwe cheteka nemuprofita. Chii chamunofunga kuti chakapaka kuti zvidaro? Vanhu vese vaida kurandutsira, vanhu vese vaida kuti vanhu ava vasarwisane, vaipiwa kazvekwavo, vaipiwa kazvibhagira, asi mudzimai aidzokera kapamuprofita. Ya, pakaipa. Muprofita uyu ane mbiri here, anozikanwa here pabasa raanoita Baba Isabel? Icho kwadi mukoma KB atori nevanhu vakawanda vakabatsira, ndiri mukati mekubvunza nditori nezvakawanda even pachipatara chaipo pari kunzi pachipatara apa anotosvika nevamwe vanhu vachikumbirirwa kunzi tauya nemunamato tokumbira kuti munhu idambonamatsira munhu ari panapa kureva kuti anozivikanwa nokubatsira. Ya, pakaipa. Right, 70 sudzura chimwe here tombozotengesa icho kwadi muri yeZimbabwe rikandipe kuchena ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsudzira dziri kuitika panguva ino mamukaseko mai kimuzenda chimutima kabata ndikoziva kuti munenge makachibata ipaka Alaska cheku-Alaska chiri kuti kudini Papa Isabel? muri yeZimbabwe rikandikuzivisa ndiri mukati mekutsera nzvimbo kuAlaska. Nyaya yekuAlaska yakamira yakadai kune zvakaitika zvokuti izvo kuna amai vari kuchema vachiti Zimbabwe ndibatsirei, handizivi mutemo asi kana ndiri munyika yemutemo ndichabatsirwa nevanoziva nokuti vasingazivi vanobatsirwa. Amai vari mukati menzvimbo yekuAlaska vane vana vavo vavanogara navo vaviri, ane 9 years neane 7 years kusanganisira nevamwe mbuya vanogara pamba apo. Mai avo vakamuka makusendi vachienda kumunda. Vaenda kumunda kune murume akasvika kumapasi 6 dzokuseni pamba pavo achikumbira bhatiri nokuti anoziva kuti pamba apa pane bhatiri. Mushure mekuti motokari yemurume uyu yerudzi rweHonda Fit yakadzima achibva asvika pamba achiti ndiri kukumbirawo bhatiri renyu ndinojamba mota yangu. Right? Murume uyu akapiwa bhatiri nemwana anova ndiani 9 years aipamba apa. Apiwa kudaro muri yeZimbabwe bhatiri iri murume uyu achibva ati kumwana ndiri kukumbira undiperekedze kumota uzodzoka nebhatiri. Nyaya ndiri kutaura mashoko ari kubuda muna amai muridzi wemwana nokuti kwazoperera nyaya iyi iri mumaoko emapurisa ndati amaoko emutemo. Right. Apiwa bhatiri aenda nemwana, amai vakadzoka kumapasi 9 vachisvika pamba vanoudzwa nemwana mudiki ane 7 years kuti mama nengi abuda nanengi pana pamunoziva uya atumbira bhatiri ati anozodzoka nebhatiri saka aenda naye. 9, 10, 11, 12 munhu uya kumufonera haachaoni foni. Kune vanoziva foni haichadalirwa. Vachibva vaenda pabhesi ramapurisa rekuAlaska ndokunotaura mashoko kuti ndo zvaitika kukomba kwangu. Mapurisa vari pabhesi repaAlaska vachibva vati
shoma ngatimboramba tichitsvaga kana zvanetsa tozotoita sei semapurisa tinosazokuita kana nguva yaramba ichiwandisa ndizvozvo vaudzwa kudaro amai nokuda kwemweya wemwana mweya wekubereka zvakavandisa kugara ndokubva vakumbira vamwe mapurisa anoshanda mumavhineji nevanhu vayo mumakomboti umu vaya zvikanzi handibatsireiwo ndanzwa vanhu vachiti motokari yaenda nekuchinhuyi mapurisa aya haana kuramba kuperekedza mukadzi kusha ndobva aenda munzvimbo yekuchinhuyi nenyaya yekuti pamadenda mapurisa vaudzwa kuti kune mota yerudzi rwakadai yaenda nemwana but mwana uyu asati adzoka but pari zvino haisati yamhosva nokuti hatisi kuziva kuti ava here mwana kana kuti haana asi chati chichema ndechekuti maawazi ekukombitira mwana pamba kusvika pari zvino zopa mwana asiri wake awanda saka tiri kumutsvaka ndizvozvo chaizvo mapurisa vakanga vari pabhuroku vanga vakuziva nyaya chichi ava mukadzi nemapurisa maviri vachibva enda munzvimbo yepachinhoi vachibva vasvika parengi paanongolota murume uyu anozivikanwa ari mukorokoza kana kuti anongopaireta nekahonda fiti achiita mushikashika ndokubva aenda kuchinhoi vasvika pachinhoi parengi vachibva vanzi ambosvika pano but abuda allright ndokubva vaenda kumapurisa vachibva vafonerwa vasati vasvika kumapurisa ndokufonerwa nemapurisa ari pablock paroadblock vafonerwa nemapurisa ari pablock zvavanzi murume uyo ndichamuona murume uyo anga asvika pablock mapurisa vanomisa mota anodzivheta ndokubasa kwavo ndokusaka vachienda parodi vamisa motokari murume uyo akangomisa mota achipaka mota ndobva avhura dho ndobva rwa tashi ndobva tiza achisiya motikari achisiya mota haana zvaanga ati abvunzwa naofisa okay chaakaita akangopaka mota ndokubuda ndokurwa pasi pamwe angasina mapurisa mumota vakazoona muine mwana uya pamwe chete nebhatiri riya raakakumbira zvaive mumota mapurisa vachibva vafonera vamwe mapurisa aya ane mukadzi zvikanzi munhu uya ichamuona but asiya mota pano iine bhatiri remwana iye atisa okay zvikanzi ava vanhu mukadzi uyu akuchida kuenda kumapurisa ari kubloku kuti aende kunoona mwana uyu mwana wake aine mapurisa aya amuperekedza vanga vachiri muchinhoi vari muchinhoi kudaro inzwa zimbabwe mai vakati vari kudari nekufamba tuma nemurume uyo haana motokari yake ari pamakombi ekuenda kubangura ndobva mukadzi atipira mapurisa zvinonzi murume wati kutsvaga ndeuyu varume vachibva mubata vakomana mabhanzi vamubata mukomana uyu shamwari tiudze nyaya yakamira sei pamubvunzo vakadonza kuti pane kukakama nezviri kuitika zobva mukana makazi vamukana makazi vachibva vazoenda naye kukamba yemuchinhoi ndoko akanosiyiwa vavhurisa toketi musungwa wavo vadaro ndokuchidzokera vadzokera motokari ichibva yatorwa nemapurisa amai vachibva vanotora mwana wavo amai vakazofonerwa nemupurisa wekualaska achiti amai nyaya yenyu yadzorwa kuno yakuchiitwa kunoku ari kuita nyaya yenyu ndini sajenenenge right apo amai vasununguka kuti nyamwana wavo vamuona musungwa wavo abatwa uye zvamupurisa ari kuita nyaya vakumuziva kana nyaya yazoita yakuenda mberi ndichakuudzai zvari kuenda kukoti zuva iri wangazuva 22 December unity day azoroka chanetsa amai vachaita kuti nyaya uye kunoku amai ava musi wa 25 December unovanziwa musi weChristmas vari mukati mekufamba zvavo tuma nemusungwa wavo ari kutofamba apa vakabirira foni kuti vachafonerwa kunzi musungwa uchaita sei akuenda kukoti tuma nemusungwa vachibva vafonera mupurisa wavo mupurisa wavo vakati amai ifoni yairamba ndokunga inetwork musungwa wenyu akapinda mukoti musi wa 25 December musi wa Christmas ipo paya ndopa akatoka amai vosaka nemupurisa
mpulisa anotile amai mazinzi sanyayenyuka sandichaite nini ndichaenda kukoti ndinotsvaga tikiti renyu nyaya itangidzwe ndikuona sekutenda kuti zvakanaka amai aikosezo kuti handichavimbi nenyaya yangu uyezve ndiri mwana wenyika dziri kwere nyaya dzinosuka musi wa 26 musi wa 25 December uri musi waKrismasi kana kuri kuti zvinoitwa varipo here vandotongwa vachionzi mbodzokera ikumba kana kuti vanhu pane zvimwe zvinoitwa ndona hangu mutemo kuti ndizive nokuti munhu wangu ari panze ende ikosinozvi pandaitaiko kuti namboisa nyaya kumapurisa kana akasangana nemwana wangu futi haakwanisiri kumuita zvimwe zvinhu asina kuvika umbowo Zimbabwe ndibatsireyo asi mupurisa ari kunditi ndokumbira ndichaenda amai kunotsvaga dhoketi renyu kukoti nokuti rinomboshayikwa ndiri kana ndariona nyaya iyi yotangidzwa zvandakakwanisa kuita inini ndakabva ndafonera mutungamiriri kana kuti mutauriri wechinhoi ndofunga imashonaland chiimukoma kb Mashonaland West namba dzavo ndinadzo ndokubva ndavafonera ndokubva ndavaudza chavakataura chete ndechekuti zvakaoma saka chatakaona ndechekuti kana dzakuzoita vamwe vemutemo panofungidza kuti vanhu havasi vakakwana no kana yazouya sezvizvi ndobva tichanzwa kuti pane paikakanganiswa here kana kuti hapana asi chiri kukumbira mai akuziva ndechekuti wangu mwana wangu ndakamuona asi dziripo here nyaya dzinotongwa musi wa 25 Nai baba Isabel makotsi anga asina kuvhara here haana kuvhurwa nezuro makotsi neniwo handizivi toda kuti tizive regai tinzwe vanoziva baba Isabel ndosaka nyaya ichienda kuvaridzi vaizvo ndinokubatai manje musaende kure regai timbotengesa kuitira kuti tikwanise kubhadhara marensi baba Isabel tinotenda baba Isabel international correspondent izvozvi kutaura kuno kuvarimo mumacheke imomo vari kudzoka kubvaka kwaRusape manzwa kanyaya yokwaRusape nematambudziko kune zvakaitika aisa muripo here kuri seiko kumacheke ndave pamugwagwa mukoma wangu ndiri kufamba pandasvika ipapo tobva taita zvinhu zviri chikonzero ndakuuya ari kunyika yeHarare aiwa tinotenda pfapfaidza itsudzurai chimwe Zimbabwe yakamirira ikokwadi muri yeZimbabwe rega nditi mabukaseri kwamatima nawose yenyika ino inosiwa chimwe chimwe ndinge makachibata mutumbi kufamba nacho rega ndikochivedzera kuti nyaya ndo yekutaura pano kanataura mazwa vakawaya vachimerera paka gokwe gwenungu inonzi gokwe chii gokwe gwenungu gokwe gwenungu ichokwadi muri yeZimbabwe ndataura nyaya ndiri kutaura panguva inobva mukati menzvimbo inoshedzera kuti gokwe gwenungu kune zviitiko zvakaitika muri yeZimbabwe kune mwanasikana ane 11 yezi dzokuberekwa anga aenda kuzororo kunzvimbo yezhombe saka takatiri mukati mezororo mukati meholiday asi mwana uyu muri yeZimbabwe akadzoka pazuva ranezuro ari mukati mekudzoka kumba kuti vagogadzirira agokwanisa kuti aende kuchikoro muri yeZimbabwe pakaitika zvinoshamisa mwanasikana akanga ari kushova mukati mebhasi ndokusvika paburuka ipapo paakaburuka pabhasi stopo akabva afonera vamwe kuti izvo uyai muzonditora mafoni yake ende vabereki vese vanga vatozivisa vamwe vane kuti mwana achasvika panguva yakati nguva yakatera kuenda ani mwana akasvika vachitera kuda kunotambira munhu akadonha pasi pabhasi stopu yayo ndiye ari kuti adonha kudaro ndiye munhu akatoenda kunotambira asi vakaenda varipo 4 nevamwe vana vanogara muvhileji vakanzi ndiperekedzeiwo asi munhu akasvika achidonha pasi mwana wekumba kwavo akanga aenda kunotambira vana vachibva mhanya kumba zvakare kunoshedza mai vacho zvikanzi hei mwana ari kuno kuadonha ataenda kutambira mumwe amai vacho pavakauya vachimhanya vachingosvika mwana amai vacho zvakare vachibva vadonha pasi ndokuitira vanhu vaviri vadonha pasi asi pavakadonha pasi vese vaita senge nyoka vachibuda furo mwana angaenda kunotambira mumwe wake akasvika achidonha amai pavakauya vakasvika vachidonha zvekare ichokwadi muri yeZimbabwe zvakaitika ndezvekuti kumba kwachona kwanga kuna amai vakanga vaida kunotora vamwe vese vanga vasipo kusanganisira baba muri yeZimbabwe vanhu pavakasiya vanhu vakabva mhanya vakatanga kubatsira kukashedzwa mumwe vanobatsira pana amai vanoita zvechivanhu vakataura mashoko vachiti ndiri kukumi
saka kuzvabva kazokuapa ende mwana wemunyasi mabereki aindi kuzivisei kuti akanga aenda kupi. Akanga aenda kumba kwaamai vababa vake, kwaamai vababa vake, kwamwene remuroora. Ndokukake kwaenda mwana uyu. Achidzoka mwana uyu ndopakadzoka achiita zvinhu izvi. Asi pane mashoko andasangana nawo ekuti muroora uyu akangotsvagirwa mumwe mukadzi nevamwene achinzi iwewe wakabatira mwana wangu uri mukuru kumwana wangu. Ndabvunza makore, ndinonzwa kuti vanhu ava vese vane makore anoita kuti 37 vakaenzana pamakore, asi vamwene vanoti mwana wangu uri mukuru waifanira kunge uine makore ari pasi emwana wangu. Saka amwene vakaudza muroora zvinhu izvi. Muroora navamwene hapachina kushanyirana, hapachina kuvhakachirana, asi anoenda vana pamwe chete nemurume. Muroora haende kumba kwavamwene, chikonzero amwene vakaudza muroora kuti handikwanisi kukuti muroora iwe uri zerangu. Right. Saka pauye mwana achibva kuholiday, mwana aenda kuholiday, vamwene vakasendera meseji muroora yekuti izvo unotaura here kuti zvauya zvakatakurwa nemwana wako ndozvikadzoka. Muroora akapindura vamwene kuti chandiri kuziva ndechekuti mwana auya kuholiday. Saka kana auya kuholiday inini ndinofana kuunzere grosari ikoko. Zvikanzi mwana ndinomuda kuno, asi anofanira kuva nechimwe chinhu chaanenge akabata. Vamwe muroora akatovaudza kuti izvo ichokwadi mwana anofanira kuti asai, anofanira kuenda nezvinhu zvikonzero mataurirwa zvacho namai aita senge ekudzimana. But muroora manje ndiye anoshanda zvekuti anokwanisa kuwana magirobari nezvekutumira mwana. Mwanakomana uyu anova ndiwo baba vemwana uyu haanyatsi kuwana, asi muroora ndiye akaendesa mwana nezvishoma zvaakaenda ndiye anazvo. Muroora akamboudza murume kuti hona, handikwanisi kuendesa mwana kumusha kuna amai rwendo runo rwusororo rino, chikonzero handina zvokuendesa. Murume anobva kupota kuti uri kurambidza mwana wangu kuenda, asi mwana aenda kudaro grosari rishoma. Vamwene vanofonera zvakare muroora kuti izvo waunza mwana asina, pauchadzoka tumari pachadzoka mari. Muroora akaudzwa kuti pachadzoka mwana tumari tose tavanga ukasungirira tuchapera uku kuita imwe. Haana kuzipa ndezvei. Iko zvinozvi mwana adzoka, muroora adonha, mwana adonha. Nezuro mukoma kepi kumapasi 8 dzemanheru ndopakasendeswa mubatsiri. But mubatsiri uyu anobva kuHarare. Mubatsiri zvaanobva kuHarare haana kuenda nzvimbo yeGogo Bhelungu achienda kunobatsira nyaya yemwana uyu. Akaenda pane imwe nzvimbo ine chikoro chiri ikoko chiri kumasoro, kunonzi kumasoro chairohwa vanhu vane zvinhu. Kuno umwe akasikana angachinzi haachadzokeri kuchikoro nekuti pachikoro airohwa nezvinhu, ndiye akaenda kunobatsirwa. Saka pachipoafonera mubatsiri uyu anga ari mukati menzvimbo iyi, ndobva azoenda ikoko. Achinosvika ikoko mukoma kepi zvinorwadza, zvinotyisa, zvinovhundutswa, zvinoitwa nevamwe vabereki kuvadzukuru kana kuvana. Mukoma KB mubatsiri achisvika akataka kuti ndiri kukumbira mwana anga ari kumba kwaakanga akashanya. Mwana iye ane zvinhu zvaakatumirwa nazvo. Zvikanzi akatumirwa chii? Zvikanzi ane zvinhu zviri paari, ndo zviri kuita kungoti munhu angachinyanya kudiwa ngaamai vake, asi dambudziko raitika nderekuti totora chii kunotora umwe mwana, asi dai vanga vari mai vatanga kuenda pamwana vakavachisvika vachipa. Zvikanzi itai kuti mutarise mubhegi rake kuna achinzi acharoverera, tarisai mubhegi imomo muchaona zvirimo. Asi zvandiri kutaura panguva ndezvekuti mwana uyu ane zvimwe zvaakanzi aita achidzika bhazi. Akwata bhazi asati aenda kumba akadzika bhazi, anofanira kutora mudzi waakapiwa wanga uri mubhegi waakaudzwa achinzi ndoda kukusimbisa kuchikoro. Uri kunzwa here kuti mazuva ano vana vari
zino kuchikoro vakaenda kuchikoro anosvika kuita bopu kutedza kuona inini mboenda kugadzira achibva apiwa mudzi asi paakapiwa mudzi uyu akanzi unosvika wotora ivhu woriruza richipinza pamusoro pemudzi uyu asi taura zita ramai vako uchiti mai vangu ndimi akandibereka kwese kwandinofana kundisimbisei haana kuzoti pairudza ivhu richienda pamusoro pemudzi achitaura zita ramai vake aitosimbisa kuti panasvika mai vake mai vake vanofanira kurohwa nezvinhu asi zvakavazaiswa uri mudzi mukati mehembe yake kana kuti mukati mechii mukati mebhegi rake mubatsiri paakasvika akatarisa mubhegi remwana mune mudzi uri paari but mudzi uyo izvozvo nokuda kwokuti mwana uyo haana kurudza mavhu hauchisiri mudzi yave shiri but zvairi shiri yatofa iri mubhegi imomo but mukatarisa mubhegi imomo muchaona shiri iyoyo yakafa yakatoora mubhegi make pasava nehonye vanhu vanotarisa bhegi mukoipi akazoita chivindi chekunovhura bhegi vanhu vakusha ndibaba vemwana mukokepi vakuona makakuaneswa ese mabhegi atsvuka ropa mane honye mane makonye shiri iyayi yakuita sei yafa yaora zvikanzi naamai vaivai zvikanzi nomubatsiri baba regai ndikuzivisei kwanga kuine mwana inini handizivi kwanga kuine mwana but kwamakaendesa mwana ndiri kuona munhu ishiri kasi haana kurume but ndiri kwamakaendesa mwana but handisi kuda kuti mundiudze kuti munhu chii chenyu ndisamukadudzara cheche ndichatadzera zvandoda kutaura regai ndingoti munhu kwanga kwaenda mwana uyu ndokwakonzera zvikonzero izvi but regai ndikuzivisei nekuda kwenyaya iyi ndiri kukumbira honye dzese mundipe pano dzisisafa dziri kufamba asi zvandoda kuzivisa zvekuti ndoda kutora honye idzi ndoda kuti tiise gangu pamoto toda kudzikanga panooma honye idzi munhu aita zviri izvi anenge afa amaiwe zvikanzi nemwana komana ndinosha kuti mudaro zvikanzi inzwaka ukasadaro iwewe uri kuona vanhu vakarara pasava mwana wako nemukadzi wako kurarama kwavo ilaki pane chinhu chinofanira kufa kuti chisimbise ropa chichitevera honye idzi veukama vakanga vaungana mhuri yezimbabwe vachibva vachiyedzera kuti ngadzikangwe kusanganisira munin'ina wemurume uyu akati honye ngadzikangwe ndiye akatoisa zenge pamoto ndobva aisa genge pamoto mhuri yezimbabwe regai ndikuudzei amai vakafanira zvive kumateni manheru vanove vamwene wemuroora uyu kutaura kuti kwatira kude rufu but pakanga paita nyaya yanga yavigiridzwa kuti hama dzamai ava dzisazivikanise kuti chii chakaitika mwana mukomana uyu anova ndiye muridzi wemwana ane mwana ane mukadzi wakarwara achibva audza hama dzamai vake kuti ndo zvaitika chakaita kukanga honye chete hama dzaamai ava dzaramba dzikati dzikuya kurufu makauraya hama yedu so ndopandipedzisira kuziva vanhu vaadzira kuti mai ava vanzi vanhu ngavaende kurufu rwamai ava but mwanakomana uyu aramba akati inini ndangokuudzai handisi kuenda ikoko nokonzero handisi kuziva ndikaendawo zvinoita sei nokuti vakanga vaisa mudzi mubhegi remwana wangu rinova ranga rakuuraya mukadzi wangu but matauriro manje akuita muridzi wemwana uyu akuitawo senge munhu ari kurwara nenjere nokuti haana secret haana chaari kuvanza nezvaasingafanira vanhu vamirira kunzwa kuti vanhu vachaendere kuzvombe vachinzvimbo yekuku kwenungu asi hama dzaamai ava kufa kwavari dzaziva asi vari ikoko ndapedzisira kuzva chinzi vatakura munhu kuti aende kumoshari chikonzero afira mumba muri kuti mwanakomana uyu ari kungotaura zvese hachisina secret chii chaari kutaura chimwe ari kutaura achiti mai vangu vanga vachiroya mwana vangu nemukadzi wangu iko zviro zvakanga vachibva vafa mubatsiri uyu akapenga but matauriro acho nemaziviro anoita munhu wevanhu vari kuti tiona sekuti mudzimai wemurume uyu anga adonha paakadondonotora mwana pamwe chete kane mwana anga atumwa kunotambira mwana uyu vakunzwa sei
network yedu regai kandikubate zvakare kababa Isabel tinyaso kunzwa network yedu inenge iri kunetsa muri yeZimbabwe muri kunzwa kandeche kugokwe icho munoti kudini nacho regai kati mbona mudzimai wako adona pasvika mubatsiri ari kuti vanhu ava vapore kana kuti vaite mune zvakanaka tinofanirwa kakukanga right kukanga dzinonzi chii dzanga dziri mbegi dziya honye asi kutsva kana kuti kufa kwehonye pane munhu achafa waiita sei Jeremiah kuvarairwa apo uri kuziva kuti mwana wako anga ari kwamama pakaipa kanyemba varoyi variko ini ndapererwa handina simba saBhozho uyu anorova ndimi asina simba ndinonzi baba Princess Jiva paSouth Park ndikachibata chimuti ndiri paboka zvakaoma chokwadi regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini KB naBhozho Sando kumubatsiri wegokwe anopfapfaidza varoyi Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti kuri seko kubhangeti nhasi regai katimbonzwa pamwe chete nemwana vakazokwanisa here kumuka kuti vakwaniseka kubatsirwa Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ziriseko papauto zikuru sekuru aiwa kuno kuBhozho kuti muri safe here kwamuri ikoko aiwa safe Bhozho zviri kuendeka ndakabatwa nechimuti chakandichengetedza zvikanzi kanyemba ndaremerwa ndapinda chando mubatsiri uyo ndiye gona varoyi chaiye ndinonzi Loisi Chingwaru paboka apo hanzi kudiniko kanyemba naBhozho alright kanyemba naBhozho amai vegokwe avo muroyi zviri pachena Sando kumubatsiri uyo kana bhaibheri chero rakataura kuti zvakasire kuna Kesari pamberi nevabatsiri avo ngavarambe vachiita basa dai vapera vese varoyi mukoma kanyemba ndiri kukumbira ukamundudzira ukamuri yeZimbabwe ndakarasawo kachitupa driver's license nedefensive yacho ndinonzi James Tirivavi kana pane akazviona kana pane akazvinhonga please ngandibatewo ini James Tirivavi pa 0782 716 545 0782 716 545 0782 716 545 ningafara mukavaringa uka message yangu ndiri muterere wechimuti po rikiti bvu aiwa kayapinda mungwambiti yedenga taitsudzura taipfapfaidza baba Isabel pane vari kukumbira kanhamba dzemubatsiri uyo akabatsira muri yekugokwe iyo icho kwadi muri yeZimbabwe rikazikuziseka pane wandazva kuti achiti mai avo vekugokwa avo muroyi chai aiwa muri yeZimbabwe mai avo avazi yekugokwe mwana ndiye anobva kugokwe kwenungu asi mbuya ava vanobva kuShombe ndio vakakwaenda mwana kuShombe mbuya vanobva kuShombe mwana ndiye anobva gokwe kwenungu muzukuru ndiye akanga ashanya kuzororo kunogara mbuya amai vababa vake alright saka gogo ndewekuShombe ava muroora pamwe chete kane mwana vanga vadonha avo vachibuda furo vakazoita zvakanaka vakazopora here izvozvi kutaura kuno kwandina mukoma KB ndatokwanisa kutaura namai vacho ndikataura nemwana wacho but ndataura naye kwenguva yakareba muroora asi zvinosiririsa ndezvekuti haana zvakawanda zvaari kupindura chaari kukwanisa kungochema zvekuti unopedzisira wanzwa tsitsi worega kutaura naye hapana here veukama kana kusanganisira iye mwanakomana mwana wamai ava angade kutaura nesuka pachimuti kuti tinzwe kuti zvakamira sekubudikidza nenyaya iri mumhuri iyi nokuramba kuri kuita vanasekuru kuya kurufu ndinogona kuvakumbira mukoma KB asi chandiri kuona ndechekuti vamwe vese ava vari kuratidza kuti asenge vanhu vakupinda kutya ende mwanakomana wavo ari kuramba achitaura uyu ari kuratidza zvake kutaura hake but maonero angu ive handichatooni sekuti ndiri kutoona sekuti akutoda kutobatsirwawo zvakare nokuti ari kutotaura nezvimwe zvatotofungidzira kuti kuna amai hazvitaurwi ya pakaipa pane vari kutsvaga nhamba dzemubatsiri akabetsera uyo kugokwe icho kwadi muri yeZimbabwe namba dzinoti 0777 934 542 0777 934 542 kana 0781 150 770 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho aiwa tinotenda musati matsudzura chimwe kumuri yeZimbabwe munokwanisa here kwadi muri yeZimbabwe ndichazokupai nyaya iri kunzvimbo kunonzi kuBhowera nyaya iri kuBhowera muri yeZimbabwe yakati
rebe ndiyo yanenga ndinayo but ndichazoitaura zvangu pazora mangwana yekuti izo kune munhu akaenda kunoripota sabhuku anetsa munzvimbo yekubhowera asi sabhuku uyu kana aripota anoti handina zvandinoitwa nokuti ndine simba rese okay uyezve atori nemakapsa anawo muhomwe kuti ndogona kukubata ndega ndokusunga ndega ndokuisa muchitokisi ndega asi iye ari sabhuku asiri mupurisa okay saka tiko mangwana mukoma KB ndinenge ndichida kuti kana tikaitaura nyaya vanhu voinzwisisa kusanganisira vari panzvimbo vozonzwa nekubatsirwa kuti vanofanira kuti vaitese chikonzero kuzviunza kuvanhu kutambudzika zvinofanira zvipere saka nerewa mukoma KB ndinoti aiwa pandasvika apa handibvi ndakasununguka iri kuti ndibva ndangovapa kuti ndinowanika papi ndichibatika papi. Musati madaro pane nyaya dziri kubvunzwa pano. Mudzimai wekufa kuhospital ane pamuviri pakazopinda message ichibva kuna boyfriend achiti wabetserwa mwana here ikabatwa nehama dzemurume, akazovigwa here pane mubvunzo uri kubvunza? Ndichabvunza mukoma KB nokuti inzvimbo iri padhuze nemukati meguta reHarare munzvimbo dzatinogara ndichaenda kunobvunza kuti zvakazoita sei nokuti rufu rwakazoenda kumba kwasisi vemukadzi uyu kuti vakazovimba vakazomuviga here kana kuti vakawirana zvipi handisati ndaitsvaga. Uyezve tine nyaya yatakaita kuMarsh Central yemwana wokupiwa murume akarohwa ikaripotwa kumapurisa. Nyaya iyi mhuri yeZimbabwe regai ndikuzivisei pairi. Nyaya iyi mwanasikana uya vakaripota vese nababa vake, baba vakazowithdrowa nyaya kumapurisa, mwanasikana ndiye akasiya nyaya kumapurisa. Mwana akazondifonera achiti vabhosho ndiri kukumbira nyaya isaenderera kumberi chiregai nokuti tataurirana handizivi mhuri yeZimbabwe ndo pairi izvozvo mukoma KB kuti inofanira kuti itwe sei nokuti vanhu vachiri kubvunza asi mwana akazonditi nyaya iyi taurirana saka chiregai kuenda mberi naye. Saka mwanasikana akaenda kuno withdraw nyaya kumapurisa. Mashoko akataura kwandiri akati imimi chiregerai nyaya nokuti tataura taurirana. Chandisati nazo ndechekuti kumapurisa akaenda kuno withdraw here uyezve kana achiti chiregai nyaya itaurirana zviri pachino kuti kana kumapurisa nokunga hachaendi asi kuvanhu handizivi kuti munoti kudii. Asi ndinoziva kuti pakataurwa nyaya iyi baba Isabel pane dzimwe dzenyaya dzakasimuka kubudikidza nesangano iroro rekuMarsh Central. Ndozvavepo ndokusaka muchinzwa takanyarara iyi muridzi wenyaya anove ndiye akauya achiti ndatambura ndiye zvakare akadzoka achiti chiregai. Alright, regai katinzwe kuti vedare vanoti kudini. Pane vari kubvunza kuti ko gombwe rakaenda kupi? Gombwe ririko kuchitungwiza, ndakatombotaura navo mazuva akapera awa. Achiti ndiriko ndiri kubata basa vanoda kupora ngavapore. Kumashoko akambobuda kunzi gombwe vanenge vari kurasika njere vakawanikwa vachipisa motikari dzavo, ichokwadi here? No, inini ndakataura navo kana ndichitaura gombwe ndiri kutaura madzibaba Bondi. Madzibaba Bondi pachangu vakandifonera vachiti bhosho ndinoda kutaura newe uya umbotaura neni kana ukatosvika pasangano pamwe ndiri kubata basa asi handingakwanisa kuzosvika ikoko asi nokuda kwokuti vanhu vabvunza ndichaenda kunotsvaga madzibaba Bondi nditaure navo ndigovarekodha zvavachataura pamusoro kubata basa bavo. Tichauya tozviplayer vari kunzwa mukati menyika movanzwa kuti madzibaba Bondi gombwe varipo asi mashoko amabvunza awa ndichavabvunza vopindura touya tozivisa nyika kuti zvapindura namadzibaba Bondi vati kudii. Tinotenda. Konyaya yemuzukuru akasungisa sekuru vakaenda kumatare edzimhosva zvichinzi ameno kana anga arambidzwa here kuti avakire guva ramai vake. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe inyaya yatakataura nyaya yekwamutoko ina sekuru vakauya nenyaya vachiti muzukuru wangu akazvarwa nehanzvadzi yangu pachivakirwa guva iye anga asina mari akatizvo sekuru ingomisai vanhu chikonzero nendida kuisa mari paguva ramai vangu asi pachibva pavakiwa zvikanzi sekuru makundikana
kugumisa vanhu ava. Saka inini ndiri kuti izo ndinoda kuti mundipe mari yangu nemakofini zvese zvandakatenga parufu rwamai vangu mundibhadhare. Nyaya ichibva yaenda kunoripota yaendeswa kukoti kuchitonzi kunodiwa mari iri kuma 25,000 iri kudiwa kuti ite sei ibhadharwe. Sekuru vana kuzoka kwandiri asi zvandakuita pana pamanje mhuri yeZimbabwe nefenyuro ndeyevanhu. Ndingakundikana kuziva kuti nhamba yataishandisa pandaitaura nasekuru ndevapi, asi ndakuchiti sekuru vakauya nenyaya kuNational FM ndakamira sacorrespondent vachiti muzukuru akasungisa nenyaya yekuti arikuda kubhadharwa zvakataurika parufu rwamai vake. Ndibatei mundiudze kuti makazoita sei. Kune avo vanoda kukupai nyaya pamwe chete nekutsvaga nhamba dzevabatsiri, munobatika sei papa Isabel? Nhamba dzangu dzekufona dzamunosvika muchindibata handidi kubhipwa, musati ndeipi ndeipi, uyezve kana mafona musafone neprivate number, uyezve kana mafona ingotsudzura ichikonzera nhamba ndevanhu vakawanda vari kunze kwenyika nemunyika yeZimbabwe vari kuchema zvichema kuda kubatsirwa mukati mezvipenyuro. Saka matsudzura kudaro nhamba munondibata panhamba dzakatizo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Tapota Musa Bipa Saagogo. Every day is a Friday. Po Rikiti Votinote.